Mambo Ari, wo pumpsi wo, iye wa fa pum chinji ko, asi ano uya jino, kuto ra wa ke wo, pumpsi wo, pumpsi wo, pumpsi wo, pumpsi wo, hule wo pumpsi wo, alohu. The second coming of Christ. Chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes, North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Pamwe chete na Kaston Betera, Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina proclaim Rhodes studio achiti Israel into sign language. Pabetera kwa seva terere. Tok chingamidza iva terere. Tinoda kutenda regaiti vatapinda muhukuru yedu nhasi tichitungamirirwa navabetera. Chidzidzo chatinacho ateereri nhasi chinoticho the Holy Spirit, mweya mutsvene. Ndo chidzidzo chatinacho mufundisi. Ndoda kuti tibva tapinda mukati mechidzidzo ichi. Verengai kuna John 14, verse 15 kusvika pa17. John 14 kubva pavhesi ya 15. Kuenda pa 17. Yes. Kana muchindida, muchachengeta mirayiro yangu. Neni ndichakumbira baba, vachakupai mumwe munyaradzi, kuti agare nemi, nokusingaperi. Ndiye mweya wazvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira, nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munomuziva, nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Bible rokuti tiri vanhu vanoda Mwari tichichengeta mirayiro yake. Hanzi naJesu, inini ndichakumbira kuna Baba vagokupai mumwe munyaradzi. Hanzi munyaradzi uyu nyika haimuzive, asi mimi vadzidzi vangu munomuziva nekuti agere mukati menyu. Hainzi mumwe munyaradzi papa uchiverenga dzimwe ndima, mweya mutsvene. Mumwe pakudi nekuti mumwe wacho ndiye Jesu. Right. Saka uyakunzi another. Mumwe adha wacho ndi Jesu. Jesu. Kuita sekunge Jesu nemweya mutsvene zvingori maringe. Zviri palevho ikungoti mumwe akuenda mumwe achisara. Saka tichiri papa pakubva pabuda pfungwa yekuti mweya mutsvene hachisi chunhu. Nekuti pane personification. Arikunzi mumwe. Mumwe. Handiti arikuya panzvimbo pangu. Yes. Alright. Saka mumwe wacha asikuya panzvimbo yana Johane. Nekuti mumwe wacho ndi Jesu. Ndiye akuti mumwe wangu futi. Alright. Saka ndokusaka ndati mavara changa netse kuashandisa. Kuitwa zvisa confuse vateereri. But tirikutoti zvakadai. Kuti Jesu namweya mutsvene. Tirikutoti. Vanoenderana. Draw. Ndozvatikuti hatida kuisa mavara echirungu kuti mumwe angazoti madzoti zvakati. Tirikungoti draw kudai. Saka zvikunzi mweya mutsvene uyu kutaura chokwadi. Ndichatomukumbirira vane shungu dzese dzekuchengeta mirayiro yangu. Hanzi chimwe chaanotobatsira panyika inotambudza kudai mfundisi. Ine matambudziko. Hanzi anotobatsira kunyaradza. But nyaya yemweya mutsvene manje patoda kuti tidzidze. Yabva yaiswa pachena kuti nyika haimuzive. Alright. Saka panogona kutonge paine confusion kuvateerere venyu. Okay. Maererana nechidzidzo chekungoti mweya mutsvene. But hanzi kune vanotenda zvinogona kuva zviri zviri nyore
nekuti mweya mutsvene anotogara mukati mawo saka sei dzimwe nguva mweya mutsvene achitadza kunyatsozikanwa nenyika chimwe chacho havanenge vasina kutenda muvhangeri nekuti iye sezvo ari nguva yapanzvimbo yakristu wanenge aramba kutenda muna kristu zviri nyore kuti nyaya iyi inobva yatadza kubatika zvakanaka toda kumbona kuti anopiwa vanhu vakaita sei mweya mutsvene vadzidzi tanzwa kunzi vaidzi vaive navo toda kuti muverenge kuna mabasa 5 vesi ya 24 isu tiri zvapupu zvamashoko iwayo nomweya mutsvenewo wavakapiwa namwari ivo vanomuteerera hanzi mweya mutsvene unopiwa vanhu vanoteerera mwari mweya mutsvene unopiwa vanhu vanoteerera mwari ende unopiwa namwari saka tichimutoo kwekutanga kwechidzidzo kudai mufundisi pfungwa iri kubuda ndeyekuti mweya mutsvene unotopiwa namwari aupuhwe nemunhu kana mutungamiriri wechechi azvidaro mufundisi auna simba rekupa mweya mutsvene haana simba iroro rekutopa even tiri muno mustudio mufundisi hatina simba rekuti vateereri vedu tivape mweya mutsvene hatigoni kuita izvozvo asi anzi anopiwa vanomuteerera vanoda mwari vachichengeta mirero yake very good kunyange tomboti pamwari vasati vakunyatsochengeta asi vari kuratidza kuti vanoda kuchengeta ivavo hanzi vanopiwa mweya mutsvene wamwari saka patikutaura dai mumwe mubvunzo unobva wauya watoda kuti bhaibheri ripindure ndewekuti pakunamata kunoita vanhu vanonamata zviri zviboka machechi kana chii tomboti uda kuita shamwari dzakanaka ungazive sei kuti avo ndo vanomweya mutsvene wamwari ndo vanotungamirwa nemweya wamwari ungazvizive sei mubvunzo wakakosha chandiri kudariro nekuti pane kutaura kuri munharaunda dzatinogarawo kuti pane kutaura kune kuchiita vanhu vamwe vachiti kwakati kune mweya kwakati hakuna mweya kwakati kune mweya vakati havasi vemweya saka mubvunzo unoda kuzikanwa because shungu ine vanhu ndeyekuti vanenge vanotodoo pane mweya mutsvene but chingagone kuzoita dambudziko ndechekuti kunyatsozva ndepapi but vanhu kutonyatsoda panenge pane mweya wamwari ndo zvinoda saka tinoda kuti bhaibheri tibatsire ndoda kuti muende kuna 1 John 3:24 Johani wekutanga chitsauko 3:24 yes unochengeta mirayiro yake unogara maari yes naiye maari ndizvo zvatinoziva nazvo kuti unogara matiri nomweya waakatipa hanzi zvatinoziva nazvo kuti mweya wamwari unogara pavanavo hanzi vanhu vanochengeta mirayiro yake taurai mufundisi apa vhesi kuti anochengeta mirayiro yake anogara maari right iye achigarawo maari ukama ukama hwekutsanangurwa ende yabva yazvo ndizvo zvatinoziva nazvo saka mwari haana kuda kusara aite kuti nyaya yemweya mutsvene patiri kuita zvekunamata isare iri nyaya yekufungidzira kuti kuti ndofunga nezvaiitwa izvo pane mweya akaita kuti bhaibheri rise pachena kuti zvireruke kuitira kuti pasarambe pachiti munhu ari kutoshingairo wokutsvaga kune mweya otadza kunyatsozva kuti unouziva sei kuti uripo saka muchidimbu zviri kunzi izvo kuti uzive kuti apo pane mweya mutsvene apo unoona vanhu vachirarama vachichengeta mitemo yamwari ndizvozvo because izvo zvinonetsawo mufundisi kuti tinyatsoti apo pane mweya wamwari pari kutoradza kuti pazere upombo nekubirana nekutsotsana zvinonetsa kuti tibva saka bhaibheri rakaita kuti ireruke dai iri nyaya yatikutaura tiri t inogona kubva yanzi asina nekamurayiro kavanoda kuti vanhu vese vachengete pazvoo vari mustudio but mwari atozva kuti aiwa zvirimo kare mubhaibheri zvinotarisirwa vanhu kuti vaite izvozvo zvii zvimwe zvinoitwa nemweyawo tanzwa kuti paari ndo panobva paratidza vanhu vachishingaira vachichengeta mitemo zvii zvimwe futi zvinotsvagwa nemweya mutsvene verengai kuna John 16:8 yes iye kana asvika uchazivisa nyika pamusoro pezvivi napamusoro pokururama napamusoro pokutongwa zvikanzi mweya mutsvene kana ari pakati peungano
zvimwe zvacho hazvinetse kuona kuti haripo here. Hanzi masubjects anonyanya kufarirwa dai kuti munhu mweya mutsvene zvina hasi. Hanzi paungano dzakadaro kana kuti pari kudzidzisanwa nyaya dzekunamata. Hanzi mweya mutsvene anozivisa nyaya yechii. Kuti chivi chii. Sekutaura kunoita John kuti zvivi kudarika murayiro. Ndizvozvo. Anotyora murayiro waane zvivi. Ehe. Chena dzovedzi mweya mutsvene kana wasvika pavanhu unoisa pachena kuti ukadai watyora murayiro. Yes. Ukadai watadzira Mwari. Yes. Saka waane zvivi. Ehe. In other words kureva kuti paarika hapangapedze gore vanhu vachiita zvekunamata gore reso ropera nyaya dzakadaro dzisina kumbotaurika. Dzisiri kumbotaurika kuti kudai kutadzira Mwari, kudai kutadzira Mwari, hadzimbotaurikeba. Hanzi kazhinji nebhaibheri anozivisa vanhu zviri. Hanzi chimwe chaanozivisa kururama. Patsanangure ipapo. Kururama ka? Nekuti kunonzi Abrahama akatenda. Ndobva zvanzi ndokururama. Yes. Kururama kunouya nekutenda. Yes. Saka munhu akatenda muna Jesu aruramiswa. Ndizvo acha zvitema zvake zvacheneswa naJesu akugashira kururama kuna kuri muna Jesu chibva imapedzisa verse futi kuti obva ataura zverutongo right. Saka munhu kanga watenda muna Jesu manje pano parunza anozivisa kururama nyamuchino unokurudzira vanhu kutenda muna Jesu right. Saka kana munhu atenda muna Jesu atonzvenga rutongo rwekuwe. Alright, nekuti kuri kusvotongwa vasina kutenda. Nevakaramba kuchengeta mitemo yaMwari. Ane zvivi. Saka mweya mutsvene basa rake nderekuisira vanhu pachena kuti muri kuraramba henyu rutongo rwikombere. Alright, vanhu munototongwa hazvingogume kuchero zvazvaita. Alright, toda kutenda nekutsanangura kwamuri kuita. Saka kuvateereri ndofunga zviri kukujekerai. Patiri kutodzidza kudai unoita uchiongororavo nekuti ndotozva kuti kuvateereri veda hakusikwe kuti magara hamusi vatenda. Tagara tinotoda Mwari. Chidzidzo chiripo pakungotibatsira benzi kuti tirambe tichikumbira simba kuti tione kuti zvatiri kuita tiri kutungamirwa naMwari here. Ndodzimwe nyaya dzinotobuda pachena kana mweya mutsvene ari pakati pedu. Verengai kuna John 16 verse 14 mufundisi. Tiverengere vateereri vedu tinzwe futi chimwe chinoitwa nemweya mutsvene. John 16 verse 14. John 16 verse 14. Uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu akakuparidzira izvo. Because mweya mutsvene anzi ndiye mumwe munyaradzi, another comforter. Saka kana asvika Jesu asisipo atora chinzvimbo chaJesu. Anotora Jesu. Anotora zvaJesu, hapana nyaya nyowani dzaanoya nadzo. In other words, anoisa Jesu panzvimbo yake. That's right. Nekumwe kutaura Bhaibheri rekuti pane mweya waMwari. Whether tinoti mweya tongoguma takadaro kana kuti mweya waMwari kana kuti mweya mutsvene panosimudzirwa Jesu. Hapashorwe Kristu. Haparambwe zvaJesu. Podzi isusu tinongoda mweya chete direct. Because mweya wacho chaiwo chaiwo uyu wechokwadi unototora pane zvaJesu. Patsanangure mandidzwa zvakanaka izvi. Zviri kujeka munhu waMwari. Zviri kubuda pachena ndezvekuti kana mweya mutsvene asvika vanhu vakanga vaakubva ipapo chinoenda chakazara mavari. Yes. NdezvaJesu. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo chaizvo. Haasiku hanyanye kuspecializa mune zvevanhu. Zvinofanira kuramba zvichiratidza kuti panapa kumanaka kwatovira mufunge tatichitaura zvaJesu. Saka mukaonawo imimi patiri kuita zvatinechiita nemuaterero. Pachita unge nyaya dzaJesu dziri kuita shoma hatisi kuti tiri muno mustudio toti hapana mweya waMwari. But izvi ndozvimwe zviri mubhaibheri zviri pachena zvinonyatsoratidza kuti maitiro atiri kuita nyaya yedu taka tichigadzirira kuuya kwaJesu tiri kuita tichitungamirwa nemweya waMwari. Mweya mutsvene unoisa Jesu panzvimbo yake. Ndo inofanira kuita main subject topic iri kukurukurika. Kwese kuti zvinenge zva wabitira watsingwana negrikini mainini wakuanoroya ikadaro manje mazvochete mazopa example. Saka sekutaura kuita mufundisi mukaona nyaya yakuti muswere wese iri ngoti iwewe kumaungwe ndokune vari kudaro iwewe ungware rodhi yaunoya nayo uchibva kumunda iwewe mwana uyu dai watodai zviite zvakanaka iwewe nyaya yacho ikadaro muswere wese manje
yaipa ndozvikutaurwa patisi kuti isaitwe but iri kunzi nebhaibheri iyoyo yeipa yemazuva ati haisi yemweya saka kana ichinzi inotora pane zvajesu jesu main subject ina jesu yes inotaura kuti jesu akafa kuti tiponeswe ndizvozvo akaenda akatimiririra musancho yes ari kudzoka kuzotitora right ndo nyaya inofanira kusimbiswa inofanira kutenderera ipapa yekudzoka kwajesu ari kuuya ano iye zvinokurarama kwatiita kugadzirira kuzotorwa yes ndo nyaya inofanira kuramba ichitenderera ipapa saka ndozvishoma zvatakurukura musegment ino pata kunonzwa kambo tichisko kondinya next segment ngazvirambe zviri matiri vanhu vaMwari kuti vano chingaira uchengeta mitemo yaMwari Jesu ati achakumbira kuti vapiwe mweya mutsvene zvikanzi unopiwa vanochengeta mirayiro yake hanzi pane vanhu vakadaro ndo proof iri pachena yekuti pane mweya waMwari zvikanzi mweya waMwari unotaura pamusoro pezviri woudza vanhu pamusoro pekuti kunonzi kururama kudii wobva waudza vanhu kuti vakaramba nyaya idzi kune rutongo rwembeni asi chine chaanoita mweya mutsvene kuramba achitaura subject ya Jesu ndozviri kubuda pachikamu chataita vaatereri ngatisangane muchikamu chinotera tichimbonzwa kambo kuda kuti tione kuti anobata sei. Saka Bhaibheri rine mienzaniso panotaurwa mweya mutsvene uyu paakambouya panogona kutirerutsira kuti tizivewo kuti nhasi zvingafambe sei. Vadzidzi vaJesu vakapromiswa mweya mutsvene uyu naiye Jesu. Ndoda kuti muverenge pana Luke 24 verse ya 49. Luke chapter 24 pa verse ya 49. Tarirai ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu. Asi imigarai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro right Jesu akuramba achiudza vadzidzi vake ipapa anga akuenda kudenga akati promise yandakakuudza iye kutaura chokwadi iri kuuya ndaona kudotaura atifambi papakanaka saka ari kungovaudza kuti ndakupromisai kuti mweya mutsvene ari kudi ari kuuya verengai pana mabasa 1 verse ya 4 mabasa chapter 1 verse ya 4 yes akavarayira
avungana navo kuti varege kubva Jerusarema asi vagarire chipikirwa chababa achiti kwavari rwechitatu achiti chiya chamakanzwa kwandiri ehe akuramba chidzokorora zvikanzi varumeka ndokumbira musazobva muJerusarema promise yandakakudza yaya itori certain nyaya yandaikudza yaya kuti mweya muchena achabva kuna baba mirirai achauya mabasa eye chapter 1 verse 8 inoti kuti verse 8 asi muchapiwa simba kana mweya muchene auya pamusoro penyu ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika Bhaibheri rabva rawedzera rikati mweya mutsvene akasvika tambodzwonza anozivisa pamusoro pezvivi ozivisa mutongo nekururama panapa pari kunzi futi kana auya muchapiwa simba rekuva zvapupu ndozviri kubuda ipapa apa chimwe chinhu chiri kubuda apa ndechekuti mweya mutsvene harisi simba thank you asi kuti kana auya anopa simba matsanangura ndaya ndichifunga kuti ndaida kutozokubvunzai kuti mainzwisisa here padzokorore ipapa mweya mutsvene harisi simba rinogona kunokorwa richikandwa uko kana kuti richiita zvokusairirwa iye ndeumwe waKristu right kana auya ane simba raanosvikopa vaari kugarisana navo alright saka kungotaura nekumwe kutaura kungoti Holy Ghost haizi power ba kana tutotaura munhu arake izita rake atori draw nachaji Yesu anditika saka mweya mutsvene harizi simba vateremu asi anotopa but manzwi here kuti simba rinenge rikupirwa zvipi right ndopandoda ndaisekuti kupasirwa hanzi muchapiwa simba move zvapupu zvangu right kureva kuti anounza simba rekupupurira Kristu right mukati mekurara re-evangelism rekuendesa zvaJesu kune vurani orai kuti Jesu akatifira anotida ukatenda kwaari uchaponeswa ari kudzoka kuzotora vatsvene ndosimba raunopiwa iwo zvakare nesimba rekumuraramira saka pari kunzi nyika imuzive ndazvozvokwadi because zvinenge zvine vanhu vakawanda mukufunga kwavo vanofunga kuti mweya mutsvene chekutanga mapagadzirisa yes. pane pfungwa yekuti vanenge vachiti iye isimba mapagadzirisa but imwe pfungwa inenge ichiti anopa simba but simba iri manje pfungwa inenge yakanyanya kugashirika ndeyekuti isimba rekuita maperformance rekuita mashiripiti wobva waziva kuti pane mweya mutsvene but bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi anopa simba panenge pane chekuitwa nekuparidzwa kwajesu uri ipapapo betera yes. chinangwa chesimba iri right. ndechekuti jesu aparidzwa exactly. zviratidzo kana zvichizoitwa kaa pakaitwa zviratidzo namwari haangoiti nezveshofu zviya zvekuisa roko mumota ndinozvigona inini panapa ndogona kutodaiso aiwe chiratidzo chinotozoitwa kuti chibetsere kuratidza kuti pano pane presence yamwari saka ona paakuitwa mashiripiti enda pakaitwa mashiripiti unotonzwa pazasi pacho pachinzi vakabva vamutenda vakabva vamutenda ndosaapakaitwa mashiripiti tobva tauchira mashiripiti ka anofanira kubetsera kuti vanhu vaiende pana Jesu kwete pamunhu aita mashiripiti mashiripiti kana mwari agonesa kuti paitiwe chimwe chinhu chikuru chisina kujairika anenge achiitira kuti chibatsire umwe because kune vamwe vanhu vakaita saana Thomas vanoti ini handisi kuzokufanira mataura zve funga kuti Thomas akadhauta pataura naPeter chaiyepeter ataura ndanosvika muguva naPeter chaiyehakuna muka akaramba Thomas akati ha inini chero mataura henyu mukoma Peter ndichatozobvuma kana ndaisa roko rwangu paronda saka Jesu anoziva kuti kune va
vamwe vanhu vanonetseka nakukasira kudaira kuti zvinhu zvina Mwari mukati. Alright. Uye vanogona kutozorasika vakasatenda muna Jesu. Saka pane nguva apo nepapo paanogona kubatsira kuti paitike chimwe chinhu chakachisina kujairika, asi munhu obva ati Mwari ndoda kukutende. Munhu odhonzerwa kuna Kristu. Saka simba rinopiwa nemweya mutsvene vavariro yacho kuisa vanhu kuna Kristu. Exactly. Saka pandima dzataverenga mufundisi pa Jesu paroramba ichi muchatiwa simba kana mweya uya muchadai. Pfungwa yairehwa naJesu apa yakazoitika kuna Mabasa chapter 2. Ndoda kuti mutiverengere ipapo tingonzwa zvishoma zvakaitika ipapo. Acts chapter 2. Verengai kubva pavhesi ya 1. Pandine ndati mbomira ya situda uzosvika pavhesi ya 12. Mabasa ya apostle chapter 2 kubva pavhesi 1. Yes. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika. Vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga. Kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaona ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto ndokumhara pamusoro woumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kurera. Hanzi neBhaibheri. Day the Pentecost rakati rasvika. Hanzi vadzidzi vaya vakaungana nzvimbo 1. Hanzi ndobva kwanzikwa kutinhira kwakabva kudenga. Sekwemhepo zhinji. Hanzi kutinhira kuya kukazadza pavaya vakaungana. Hanzi ndobva kwaonekwa zvimarimi zvemoto, zvimaflames, zvichimhara pamusoro pevadzidzi. Hanzi zvamhara kudaro. Hanzi vakabva vatanga kutaura nendimi. Zvichienderana nekuti zvamhara pavari zviya. Right. Mweya mutsvene uya. Hanzi vakabva vasadzwa nemweya mutsvene. Vakabva vasadzwa nemweya mutsvene. Saka hanzi vakutaura nendimi. Vaitaura zvichingoenderana kuti mweya mutsvene ari kuvati vataure kuti kudii. Vachitaura malanguages aya. Handozvaitika verengai pazasi tipedze verse 5. Verse 5. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha. Varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwiko. Vanhu vazhinji vakaungana, vakakanganiswa. Nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura norurimi rwake. Vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti, tarirai ava vose vanotaura havazi vaGararia here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu wakatakaberekwa naro? Hanzi musi wazvaitika izvi paJerusarema, hanzi kwaive nevanhu hopo vagware. Hanzi saka pavakanzwa kutinhira kuya kuvhundisa vakabva vanoungana patinhira paya. Ndobva vaona vadzidzi varipo vari kutaura. Hanzi saka chakasikuva sepuraiza vachisvika. Vakasikonzwa vadzidzi vaive vachitaura malanguages ekumusha kwevaruma vanga vari muJerusarema. Saka chinhu chavakakurumidza kuziva pavadzidzi ava ndofunga vanhu vavai vambotizi vei. Zvikanzi varume tovaziva. Ndeve muno muGarira. Ndeve muno muGarira. Ende vanoenda kuchikoro futi. Aya vanga vasi vaitozikanwa varauri vehoveka. Hanza avanombo vakazodzidza kusei malanguages edu. Inzwai vanhu vacho kwavai vabva mukuwanda kwavo. Ipo tisati tapedza mufundisi tikazowana nguva imwe muno mustudio. Ndoda kuti mugotigadzirira chidzidzo kuvateereri venyu chendimi. Matanzi. Zvakanaka. Muzotigadzirira chidzidzo ichocho ichoyo. Because patikutoverenga kudai kune mumwe anenge auda kutombanyira pamberi kuti ya iyo nyaya ndimi iyo ari mazvona inyaya iriko muzotigadzirira chidzidzo. Toda kuzwa kuti vanhu avai vabva kupi. Verse 9. Verse 9. Vapatia navaMedhi navaErami navanogara Mesopotamia neJudhea neKapadokia nePonto neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeLibya dziri pedyo neKurini navayene vabva Roma navaJudha navaProserite navaKrete navaArabia tinovanzwa vachitaura nendimi dzenu mabasa makuru aMwari. Vakakatyamara vose vakakanganiswa ndokutaurirana vachiti zvinhu izvi zvinoti kudini. Vanhu avai vabva kwakawanda. Ende nyika dzacho dzabva dzadonga dzese. Hanzi vakashamisika vakati imi chimwe chinoda kumboitika panapa nhasi zvinoda kuedza kurevei zvinhu izvi. Varume tinovaziva ndive muno muGarira.
Saka chata kuverengera ndimai kuvatere ndo yatuda kuzopesa naye pachikamu chinotera. Tuda kuti Bible raisa pachena zviri mweya mutsvene. Nezvaanoitisa. Mukuzo namata kwatinoita isusu. Pane zvimwe zvatinoita zvatine tichiti mweya mutsvene. Ende tichitowana inenge tsigiro pandimai. Zvakadaro zvekuti mazuva ano vamwe kana vanoda kuedza kutsanangura zvine chekuita nemweya mutsvene iri vara rekuti Pentecost vanorifarira kwavari rinobva ratoita kunge kuti Pentecost watotaura kuti mweya mutsvene murikuona zvekuitika yeti kumashure tatodzidza kuti mweya mutsvene zvaari ndezvito saka maybe ndoda kuti tisati taenda kubreak mufundisi mumboverenga tione kuti Pentecost yakangoitika musi uyu chete here. Ndoda kuti muverenge kuna Mabasa 20 verse ya 6. Mabasa chitsauko 20 verse 16. Verse 16, yes. Nokuti Pauro wakanga ati ndichapfuura Efeso nechikepe kuti arege kunonoka paAsia. Nokuti wakanga achikurumidza kuti kana aizvigona ave Jerusarema nezuva rePentecost. Pakuronga kwaita nzendo Pauro. Hanzi apa aitokasika akutojamba dzine nzvimbo dzaida unoshumira. Hanzi because aida kushingaira kuti agone kusvika kuJerusalem padei rePentecost. Alright. Ndi Mabasa 20. Yatarenga ndi Mabasa 2. Pakauya mweya mutsvene. Pakauya mweya mutsvene. Kutoratidza kuti mweya mutsvene wauya kuna Acts 2. Handiwo Pentecost. Handiwo Pentecost nekuti Pentecost iri kuratidza kuti kumberi yakaramba iriko. Verenga imwe ndima futi. Kuna vakorinde okutanga wali vakorinde 16 verse 8 wali vakorinde 16 verse 8 ehe asi ndichagara paEfeso kusvikira paPentecost ehe ndipauro yari kutoti zvandoda kuita panzendo dzangu this time ndoda kuramba ndiri paEfesus kusvikira day rePentecost right ndoda kuti mupese papa timbotora break chacha Pentecost iholiday yanga yagara iriko kuvana veIsrael yes kubvira kareko kareko yaite kana vana veIsrael zvino zvaibva mumunda kwaiita mutambo wema festivals right vaino wekuzunzira zvisote saka vainoti mumunda muya vonocheka zvino zvitsva right zvonozunzwa sekutenda mwari kuti zvaibva alright ma festivals saka kana zvadaro manje vanhu vochitanga havo kuita sei kuko saka vaizoti panopera 50 days kubva musi waitwa mutambo wezvisote uyu ndopa vaiita mutambo wemavhiki alright ndo waiti Pentecost right mu New Testament wamba wakunze Pentecost zvichibva pavara rechigiriki rinoti penda rinoreva kuti 50 days alright saka hausi hauna kuitika musi wakadzika mweya mutsvene musuyi wagara wa iyo holiday yaitwe pakarenda alright ehe rewa Israel okay saka ende after kuburuka kwemweya mutsvene date yana kubviswa pakarenda rakaramba riripo alright ndora ino chiri chevhana saka nekumwe kutaura muri kuti mufundisi kuti Pentecost nekuti Holy Spirit apana ukame aiwa zvinhu zvakasiya zvangofanana nekuti unzi wakaenda kumusha pasorori independence wala ema na vafanele kuzotora zuva iro rokutumidza kuti kumusha neindependence chimwe aiwa zvakasiyana kuti wababa takashumisa zvaitikirana alright ehe apa kwa date ragara riripo chikonzero tikupfuura nepa ndimai vatere ingari yekuti zvinhu zviri kunyanya kutotaurika kuti duze tutori muno mustudio kudai kune mwana anenge achitoti vari kudaro nekuti havatende muPentecost zvaita kunge zvinonzi Pentecost ndo kutotaurwa kwenyaya yemweya mutsvene kuvamwe vati vari kudai vamwe vachiti vanodai vamwe vachiti vari kudai ndisingarevi isu tiri muno mustudio ndingoreva pakutaura kwatine tichiita panyaya dzechinamato saka Pentecost matii holiday yaitongovapo pakalenda ehe alright asi mweya mutsvene wakadzika padate iyo alright zvazviri strategic pakuti pakaungana vanhu vazhinji Alright. Saka mwari akaitira kuti kutinhira kuyako yaka akatinhira havasi vadzidzi alright handiwo vakatinhira chakatinhira mweya uchiburuka alright saka noise yakashandiswa namwari kuattract attention
Ndiye akaita kuti vanhu vabva vavo ruzha rwakaitika rwakabva rwaita kuti vanhu vaungane panzvimbo iyoyo. Toda kuti timbotora break tisikopedzisa chidzidzo chedu the Holy Spirit. Mwari ave nemi. Jesu anouya kuzotora vake kuvaisa kuchawe vatsvene uchazofa mahere naye Jesu achitora. Chingamidzai atire tikuenderera mberi neurukuredu the Holy Spirit taura pamusoro pemweya mutsvene hatipinde munyaya yedu vabere vabete tasiyira vateereri tiri pana Acts 2 ndopandiroda kuti tikurukurei tifambe tiende pamberi inini zvandabata mukudzidza kwatirikuita tiri muno mustudio mweya mutsvene chinoratidza kuti ari pakati pevatende kushingaira kurikuita vanhu nemwoyo wese kufamba sezvinotaura shoko ramwari nekuchengeta mitemo yamwari asi kuna mabasa chapter 2 indima dziri mubhaibheri dzinogona kushandisika hadzo pakati pedu toita sekunge zvimwe zviri mweya mutsvene kutinhira nezvimwe zvakadaro ndopamamuchitsanangura payapaya ndaida kutokubvunza mufundisi kuti saka handisi kuti zviregero saka kutinhira kune ruzha kuchiitwa nevanhu pangave pamunamato pakuimba kana maitiro hazvisi zvinhu here hazvifane kunenedzerwa pamweya mutsvene because kuna mabasa tuku ipo panongotaurwa nyaya yekuti kwakatinhira zviri kuita ngezvinonzi kakutinhira ikakako kakashayikwa pakunamata kunoita vanhu mweya mutsvene haupo kutinhiraka chakatinhira mweya kastori kutinhira kwakabva kudenga right kwete munhu isi chatinoziva chinotinhiraka tuvanhu kana aine kamota kake
Anzi, non è vero che il mondo è un'altra cosa. Right. E poi, il Bible, 1 John 4, verse 1. Nokutwa profita vashinji venema vakabudira munyika. Bible rakubva rati ipo panyaya totora imwe ya mutsvene. Hanzi isusu manje sevatende kunamata kudi kunenge kakupusa mbicha. Kuri kunzi neBible rinoda kuti tive vanhu vanokwanisa kutesta ndokuedza ndidika kuti tinyatsonoti zviri kuitika panapa mweya waMwari nekana kuti hausi. Hanzi because zvawanda zvinhu zvinogona kuwanikwa panyika zvisiri mweya waMwari. Zvinenge zvichiita sekunge mweya waMwari. Ibvai mavaenda kuna Timoteo wekutanga 4, verse ya 1. Zvino mweya anoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Bhaibhori riri kutoti mazuva ano ekupedzisira zviri nyore kuti vamwe vanhu zvichida anga ari kutonamata nenzira inofadza Mwari otobviswa munzira iyoyo. Anyengerwa nekuita kwemweya asi usiri mweya waMwari. Mimweyo yoita kunge ndomweya yani yaMwari. Chimwe chatinoti tiongorore mufundisi patiri padaona munotaura. Yes. Munotaura padinodafanisa pfungwa ikuvateerera. Patutana nyaya yemweya mutsvene. Pane pekuti vatendi vanogona kupota vachitobvunzana kuti sezvamambota kuti kwenyu kune mweya here? Kwenyu kune mweya here? Avachibvunzavo, avachibvunzavo. Yes. And mu Bible makanyorwa zvaKristu. Yes. Kuya kwake kwekutanga, basa rakabata, kuenda kwake nekuzodzoka kwake. Yes. Ari mweya aifemera kuti zvinyote zvakadaro. Jesu oenda, mweya uya ouya. Ehe. Mweya kana auya, haasvika achisvikopikisana nezviyazve zvaakafemera kuti zvinyote. Alright. Saka pane mweya mutsvene. Dzidziso panzi mungwarire dzidziso dzemweya yakaipa. Dzidziso dzepane mweya waMwari mweya mutsvene. Hadzipikisane nezvaakafanoudza vanhu. Mufundisi mukaramba muchidaro hazvibatike murutaura semufundisi. Itai muchipama example. Sekuti chinhu chine chiri muBhaibheri chakataurwa kare ka. Mubva matudza kuti mweya haagoni kuzosuka yaachidai. Kana kuti mweya mutsvene ndiye akafemera kuti Bhaibheri rinyore. Yes. Iye ozouya haasvikoita muhombe kune zvaakataura zvekuti anoti zviya zvandakambotaura wamunya chimire yamunzwe kwandiri inini. Ozokuti haachada Bhaibheri. Haachada Bhaibheri obva ariramba kuti ibvai maisauka. Because ndiye aitovapo pakunyorwa kwaro. Pakunyorwa kwaro. Kana atouya anoti zvandaireva apa ndezvekuti. Osaka chingatoitika ndechekuti tingato
confused kwa neimwe ndima iye mweya mutsvene otibatsira kuitsana kuijeke bata haskorambe haskorambe kuti siyai bhaibheri chimingo teererai ini bedzi iwa example yamapa ka murikupa example inobatika mazwe ese because zvitoriko zvekuti vatendi vanogona kuti isa hatichatodi bhaibheri tiri kupiwa direct nemweya mutsvene dopa kutsanangura manje yeti pari kunziedza imwe yaka unomuyedza sei kana risipo bhaibheri bhaibheri kandora unomeshesa alright kuti apa paataura apa pari correct here izvi zvaita izvi ndizvo here unomesha nebhaibheri zvino kana ukatanga wari rasiswa auna katepia alright saka unogona kuitiswa zvese ndaona maamuda upamwe muenzaniso sekuti kudivi ngati tofambe ndaona kunge ndakukati ndoda kuti tichiona ndoda kuti mwerenge kuna John 4 right kubva pa verse 29 kusvikira kubva pa verse 19 kusvika pa verse 23 pane mukadzi uya musamaria akasangana na Jesu patsina iverenge itinzwe ndima iyoyo mukadzi akati kwaari yes ishe ndinoona kuti muri muprofita madzibaba edu ainamata pagomo iri imi munoti muJerusarema ndimo munofanira kunamata Jesu akati kwaari mai nditende kuti nguva inouya yamusingazonamati baba pagomo iri kana paJerusarema imi munonamata chamusingazivi isu tinonamata chatinoziva nokuti ruponeso runobva kumakuva aJudha asi nguva inouya nazvine yatovapo yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata baba mumweya nezvokwadi nokuti baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata mukadzi paitaura naJesu hamene kuti nyaya yange yasvika papa but akanyatsoona kuti kuri kuenda nyaya yaka Jesu anoda kuti ndinamate kanamatiro kaanoita saka akabva akurumidza kuvhika mukadzi uku zvikanzi mimi chamunonetsa majudha muda kukwekweretsa munhu wese kuti auye kuzonamata kujerusarema munombozera kuti ana sekuru wedu ainamatira mugomweri ndo matinonamata Jesu ndobvaona kuti inenge dhibheti yauda kutotanga yemachecha ndobva tine handiite zvedhibheti yemachecha zvikanzi mama kukudzai chokwadi munombozera kuti taimu yatari mwari ari kuda vanhu vanomunamata muzvokwadi zvikanzi vanomunamata muzvokwadi vanofanira kumunamata mumweya nemuzvokwadi ndo vanhu vakutsvagwa mazuva anomufundisa vanonamata mumweya nemusokwacho kwani saka zvitori correct munhu akati kuchechi kwenyu kune mweya here vachibvunzana mumaraini ari right mweya right. But chinoda kuwedzerwa futi chokwadi anofanira kuti ati kune mweya here nechokwadi right. Hanzi ndo vari kudiwa bhaibheri harisi kungoda vanongoti mweya chete pari kuzikanwa kuti panogona kuita mweya wechitsotsi right. Mazvona saka mweya taakurarama inoateereri inoda vanhu vanoshingaira kunamata mwari mumweya nemuchokwadi ende chokwadi manje ndo chatinowana mubhaibheri ndizvozvo ndiwe unganidze shoko yechokwadi chamwari ibhaibheri yes. Saka vanhu vanofanira kuti mweya mutsvene aripo bhaibheri rovabatsira kuyera kuona kuti ndiye zveshuwa here voona kuti vari kurarama here zvakarayirwa neshoko ramwari yes. Then zvobva zvaita saka mubvunzo unobva wateerera mufundisi ndokuti kana muri kuti chokwadi chakazara mubhaibheri iwo mabhaibheri atinawo muno mustudio aya itai mabhaibheri vateerera right. Anotibatsira topota cherenga mubvunzo unobva waonetsa ndokuti chokwadi chaapo ichi hatirungoreva kuribata sebhuku ndoziza kutoridzidza muchidzidzisana then mweya wabvanza ari kudiwa futi panoda chokwadi nemweya saka mubvunzo unobva wati saka iye zvino nhasi mweya mutsvene tinganyatsowana sei agara ndiye ari kutibatsira batsira agara atori panyika kubatsira but kuti unyatsoti mumunhu mweya mutsvene auya chokwadi munhu anogona kufambira achienda kuchechi vachidzidza achiverenga kope mweya mutsvene nokuti bhaibheri rati pari kudiwa vane mweya nezvokwadi ndopandoda kuti muverenge ndima iri kuna mabasa 2 verse 38 na 39 inogona kubatsira vateereri vedu kuti ungawanawo sei mweya mutsvene Mabasa 2 verse 38 na 39. Yes. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu. Kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Nokuti chipikirwa ndechenyu navana venyu, namose vari kure navanozodanwa naShe Mwari wedu. Mabvoti nyaya chakareruka. Yeah, yakareruka. Yanzi
mweya mutsvene achizi chinhu chekuti tivhairirane nacho stere hanzi ukatendeuka kuratidza kuti wanzwa zvajesu nemwoyo wese wobva wada kufamba sezvaanoda woti ini nzira dzekara handichana hanzi kana waita stage yeusagumire ipapo watendeuka kudaro chibva wabhabhatidzwa ndozvataura bhaibheri hanzi mastage ayakaitwa sezvinora bhaibheri ari tuari hanzi nyaya yemweya mutsvene yatova automatic unobva wauya pamusoro hanzi munobva matopiwa ipromisi kamfundisi hanzi inobva yatouya mweya mutsvene saka muchiona kuti mweya mutsvene uyu chinhu chatiri kupromiswa but chiri kuita kunge chiri conditional pazvinhu zvinogonekwa nemunhu wese ndaona muda kutaura pane chimwe chabuda pandima iyi panzi tendeukai mumwe nemumwe yes kureva kuti iwe kazo unotendeuka right mukadzi wako utendeuka mwana utendeuka zvino mudzimba zhinji unonzwa vataro achiti iyo chechi ndo inoita mudzimai angu mhuri yangu yese ndokwavanoendazvoti kana vakutonamata vatobuda zvake padza vatobatidza mudzanga wakofochavachangoita munyengetero wavo yeti bhaibheri kuti tendeukai mumwe nemumwe achizviitira mukadzi wako akatendeuka azvino kuti wakubva waonawo mweya mutsvene unototwa madhara achipfuma kusana ichi asi nhasi hamusikuenda kuchechiotatiyaada kuendazvakasiyana neraisi rinogona kunobva nemunhu kumarawi amai vaenda kumarawi vachinohodha nekutengesa zvunhu vakanouya neraisi munosvikotika mese mumba kati mweya mutsvene hausiwendewefamiri aiwa saka ipapo mfundisi ndoda kuzokubvunzai mubvunzo ndoda kunzwa kuti munoudayira sei vateereredo achinzwa ndakambosangana nemumwe munin'ina taita kanenge kudzidza nyaya yebhaibheri ndobva handiti are you anointed brother mukunzwa akaita nechirungu are you anointed pfungwa yaaiburitsa ndazokurukura naye ndeyekuti mweya mutsvene akauya pamurere but iye matsanangurira ake aiita kunge zvimwe zvinhu zvine kamwe kawiro but pfungwa yaida kuedza kuburitsa ndoiyi yatotaurwa namabasa yekuti ukatendeuka mumwe nemumwe wobhabhatidzwa wakutopiwa but mabvunziro akandita akaita kunge chimwe chinhu chinongowanikwa nefew people kana kuti chinogona kunotorwa kune imwe nyika zvotoanaunswa kunzi caston ari kusvika paairport mangwana anga anotora mweya mutsvene mabvunziro aita akabvunza nekachirunge kuti aiwa anoende kubrata saka zvakaita kunge zvimwe zvisanoda kubvunza imwe mufundisi nemanzwiro amaita tsamba rataverenga kuna mabasa to mufundisi mune mweya mutsvene wamwari kuti ndigutsikane ndechekuti jesu ndakamugamuchira ndikabhabhatidzwa saka papromisi yemushoko mandibatsira ende ndozvandoda kuti chidzidzo chibude chichiita saka kwamuri vateereri pandiri kubvunza mubvunzo yekuti mune mweya mutsvene wamwari muri kuzadzisa zviri pana mabasa to wakatendeuka nemwoyo wese individual wobhabhatidzwa sekureva kwebhaibheri hanzi mweya mutsvene unobva watoupiwa automatically saka ngairege kuramba chiri chinhu chinoita kunge chinowanikwa kune imwe nzvimbo chinhu chiri kutoti mwari anoda kupa vanhu vese ndiri kushandisa hangu kuti chinhu but ndimwari ndikungoti zvigashirike kuvanhu zvii zvimwe zvinobatsira kuti uve uine mweya mutsvene toda kuverenga ndima mbiri dzekupedzisira verengai kuna vakorindo yechipiri chapter 1 verse 22 vakorindo yechipiri chapter 1 verse 22 verse ndeya 22 mobva mazoverenga vaefeso 1 verse 13 na14 right. 2 vakorinde 1 verse 22 yes uyo wakatiisiravo chisimbiso iye mwari akatiisira chisimbiso siu yake akatipa rubatso rwemweya mumwoyo medu ndobva atipa rubatso rwemweya mumwoyo yedu ibva imaibatanidza navaefeso 1 verse 13 na14 vaefeso 1 vaefeso 1 verse 13 na14 verse 14 muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari yes iyo vhangeri yokuponeswa kwenyu muna iye wamakatenda kwaari iye kristu mukaisirwa chisimbiso nomweya mutsvene kwamakapikirwa yes uri rubatso rwenhaka yedu kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vamwari chaivo kuti kubwinya kwake kurumbidzwe very good hanzi mweya mutsvene patinougashira payatabhabhatidzwa mufundisi zviri official hanzi rubatso chibatiso right
Andizika. Vaefeso yabva yati chibatiso kuratidza kudzikinurwa kuchaita vanhu vamwari chaiwo. Right. Saka kuroti tinouda mweya mutsvene achiri nhasi mufundisi. Mukaenda mumashopu mufundisi aitengesa zvinhu hamino kana zvichiri kuitwa. Toti munotengeswa masofa nezvinhu. Pane zvavaita zvekuti masofa anogonaiswa palaybuy. Pekuti unobhadhara kamari. But sofa iroro rinenge ratora ko rinobva ratonyorwa zita kuti gift rods. Kana ingari sutu. Yobva yaiswa paresitesho. Unenge wafanwa paro. Wabatisa. Right. Saka kutaona kuti munhu akauya mushopu munoitwa laybuy. Ari kutarisa masutu achifamba kudai. Akasvika pane sutu yaiswa palaybuy. Akada kubata-bata ipapo unoona vemuchitoro. Vanobva vaenda pakuti pamusoro yako idzodza idzodza dzakatengwa. Right. Asi dzichiri mushopu. Asi unonzwa idzi dzakadii? Dzakatengwa. Tarisai dzimwe idzo. Kuri kuratidza kuti pakaiswa chibatiso. Zvikanisaka vana vamwari manje vanenge vaine mweya mutsvene wamwari. Kuri kwekuti Satani ari kuuya mufundisi. Ari kuedza mheno kumaira maira kwaari kuita. Chinoita kuti Mwari agone ku. Kwete kuti Mwari haadi vanhu vese. But chinoita kuti abva ati pamusoro ipapo pakatengwa apa. Anoona kuti pane chibatiso here. Chimweya mutsvene. Adiri mazvona manje. Saka kutoona kuti ndo chimwe chinotokonzera kuti zvimwe zvinotiwira. Vana vachingwa nemweya tsvina nezvakadaro. Chimwe chikushepo muupenyu hwevateereri venyu. Hapana chibatiso chemweya mutsvene. Unowanikwa munhu atende ukaapabhatidzwa. Iye Mwari akaona kuti apa ndaisa chibatiso. Ndiani akapota kuti pamusoro ipapo wako pakatengwa. Takamirira kudzikinurwa kwatichaita panguva yaKristu. Yeah. Pedzisai nyaya imubva mapa vateereri vedu nhare dzekuti vafonde. Tinoda kutenda vadiwa vateereri. Tadzidza pamusoro pemweya mutsvene. Tikanzwa isusu kuti mweya mutsvene akavimbiswa kuti achauya. Enda anofanira kuuya pakati pevatende. Chimwe chabuda muhurukurendo ndechekuti mweya mutsvene anopiwa kune vanoteerera. Angoti munhu ane misikanzwa nhubu ungoti ndine mweya mutsvene. Mweya mutsvene unouya wakavimbiswa asi unouya pane vanoteerera. Ndo point number one. Kana auya mweya mutsvene anouya nesimba mumunhu maakugara. Simba raanounza nderei? Nderekupupurira Kristu. Kana paine chingaitwe nemunhu sezvakaita papendekosti. Vakomana vasina kufunda vakagona kutaura nendimi dzekuolova zvakaattracta vanhu kuna Jesu. Wakavagonesa kuita zvavakanga vasingagone kuita chiberekerwo zvavasina kudzidza kuchikoro. Saka anouya nesimba rekuti vanhu vapupurire Kristu. Nekuvagonesa kuti vapupure zvinoenderana nevanhu vakupupurirwa ipapo. Chimwezve chabuda ndechekuti mweya mutsvene kana auya. Ndiye akafemera Bhaibheri. Haasi kupikisana neBhaibheri. Kana asvika pakati pevatende. Anovakurudzira kudzidza chokwadi chaMwari chiri muBhaibheri. Nekuchinzwisisa. Ovapa simba rekuchirarama. Ndozvinofadza Mwari. Ndozvinoita kuti iyewo arambe achigara mukati mavo. Chimwe chino chatabata zvakare muhurukuro yedu. Ndechekuti kana mweya mutsvene waupiwa naMwari. Anouya sedeposit. Wamirira mweya mutsvene achigara mauri. Yes. Anogaririra newe akamirira kudzoka kwaJesu. Achikubatsira kuti fanodai, fanodai. Anouya Jesu totopa toenda kudenga. Thank you. Saka ngatinamatirei kuti Mwari ndinodawo chipikirwa chamakati vimbisa. Mwari akomborerei. Kana pakaita mubvunzo vadiwa vateereri. Namba idzi. Munofona kana kutumira mamessages. Call center yenu 0775 460 175, 0716 452 086. Marave nemi tisangana muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo bananda andibata ndimwino ndombo ndiwike. Yeah.
nyatsava vananda vondichisa andichinda zororo ndotsamira kune mwi